Crosse amoza kuti is a biographer womutungamiri wenyika yeZimbabwe and economist. Panapa uye achiadviswa nevanhu kunzi just apologize or you are going to lose everything. Sanapinda mashoko anobuda nyuka panapa pamusoro peadvice yaari kupiwa nemacitizens after ataura mashoko ekuti mutungamiri wenyika pamwechete nehis first family panapa kuti the president nefamily yake they involved in high level corruption. Panapa achinebhula mutungamiri wenyika nefamily yake kuti vanoinvolva mucorruption yakanyanya. Ndobva subscribe like on the bell icon. Tipina panapa munawo toona kuti majarajaros anobuda nyura chiti apologize or you will lose everything Eddie told. Auxillia Mnangagwa and his sons have resolved to punish Eddie Crosse in an audio sent to but I have no liberty to share it. The corrupt family have labeled Eddie Crosse an unrepentant rotation. They want to sabotage his businesses. After I was using Eddie Crosse ataura mashoko amoza mavideos atendera pa social media achiexpose mutungamiri wenyika achiti uninvolved in corruption and the likes. Panapa he was called to present his issue function evidence, but anozofailure ozogotora kuti but the government in corruption. Mashoko arikubuda panguva ino yatoona kuti macitizens arikumpa advice kuti chingono apologize, otherwise all your businesses they are going to shut. All your businesses you are going to lose them. Zvinhu zvinozikanwa nenyika yose kuti ukangoataka mutungamiri wenyika zvako zvakutapira. Motidza mafunguro enyu notikudipa pamusoro pechitiko ichi. Mashoko anotokana majarajaros achiti panguva ino the audio yareleasiwa kunyange zvake majarajaros asina kuuya achiexpose panapa anoyataura mashoko ekuti the first family panguva ino wants to sabotage his business. Mashoko ari kuda panapa achitaurwa namajarajaros. Tidze mafunguro enyu motikudipa pamusoro pechitiko ichi. Pana comment section medu tidze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.